Right, maskati akanaka maZimbabweans. Tinotenda musiki zvikuru masikati ano watitendera kuti zuva irori tirione uye titenderwe kuti tiende tinomunamata ndava misi yose yemazuva hatisi pakuiona nekurarama nekuda kwokuti takangwara. Izvo hazviitwe nekuti une madhigiri, izvo hazviitwe nekuti uri graduate, but nyasha chete netsitsi kuti tisvike patasvika apa. Handimazviona ka. Saka zvazvakaita musiki anoda kukudzwa mwakane mazuva pose patinofamba. Chechipiri ndechekuti kune bepa rakanga richitenderera redemonstration yakanga yakadaidzirwa ichinzi kune demonstration musi wa20. Aiwa, iyo demonstration iyo vatinofamba navo vati aiwa havazive demonstration iyoyo, asi imi kana muchida kuenda aiwa endai, hatingakurambidzei nekuti vamwe vanozoti aiwa kwe unodzivisa vamwe sei kuti vasaite demonstration. But isu demonstration ine zvido zvevanhu yatiri kuziva ine chinangwa nekusunungura vanhu iriko musi wa31 ndo pairi. Handimazvinzwisa ka. Ende Mundarageza havana kufa zvaitaurwa nevanhu, muchavaona zvinyi Mundarageza, muchazovaona zvinyi vachauya. Chechitatu, mavhenda musade kumanejwa muchirongerwa fake demonstration yekuti muite kunge muri kugadzirisirwa matambudziko yenyu imi musina chamuri kugadzirisirwa. Handimazvinzwisa. Kana muchiteerera Vageza zvavakataura, kana muchiteerera zvandiri kutokutaurira izvozvo, handimazvinzwisa. Zvarambwa izvozvo zvemusi wa21 izvozvo. Teererai zvatiri kukuudzai zvemusi wa31 ndo kune demonstration. Handimazvinzwisa. Iyo demonstration iyo haisi demonstration ine zvido zvekuda kumanejwa kwamuda kuitwa. Saka mavendors tiri kufara nedanho ramuri kutora iroro rekusapusa. Maratidza kuti zvino masumuka, maakuda kurwira nyika yenyu, maakuda kurwira kodzero dzenyu. Saka musamanikidzwe kuitiswa zvinhu zvisina kana nematuro ose. Handimazvinzwisa. Muda kumanejwa, kupusiswa. Musi wa31 mavhenda, madhokota, masoja, mapurisa ndo pachabuda munhu wese. In other words, ndiri kutaura kuti iyo demonstration yemusi wa20 iyo haiko. Kana Mundarageza ndataura naye ati haiko. Ndiri kutaurire izvozvo mubva mazviziva. Haiko demonstration iyoyo. Iri kuuya kuda kukanganisa demonstration yatakatarisana nayo. Saka anoda kuendawo endai munoita zvaED zvinhu zvisina kana nebasa rese zvokuda kubata vana veZimbabwe kumeso. Demonstration chachinja nyika, ichaunza mareforms, ichagadzirisa, ichaunza democracy, iriko musi wa31 ndo kwairi. Musi wa31 ndo kwairi. Handimazvinzwisa. Saka handisi kuda kutatamura nhau iyi ndichienda naye kure. Nhau iyi yakadairwa, pasi rakadaira, denga rakadaira, vari muvhu vakadaira, vari nyami vari kumutusi nazita, vari kudandarecha, vari pasharunzi pamazoa pavakadaira nhau iyi. Handimazvinzwisisa. Saka as you know, the spirit controls the natural. Saka hapana kudzokera kumashure. Handimazvinzwisisa. Spirit control natural. Hakuna chinoitika chisina vadzima, hakuna chinoitika chisina Mwari chakabudirira. Saka izvi chidemonstration chitenderedzai audio mutaure kuti aiwa maumbwa aya musatombobuda. Siyanai nacho chidemonstration ichi. Mazvinzwa zvandiri kutaura izvozvo. Chidemonstration semusi wa20 musapedzerwe time. Demonstration yatiri kutaura ine zvaichamirwa nemunhu wese ndeye musi wa31. Ine zvido zvekuda kuchinja nyika. Iyi yemusi wa20 kuda kubatwa kumeso ndo matrika ake ED. Arifunga kuti akangwara kupfuura maZimbabweans stereki. Anotuma vanhu vake achida kudi kuti abva takambokutendera yemusi wa20 kuti muite demonstration. Saka yemusi wa31 hatisi kukubvumirai. Regerai kuenda kudemonstration iyoyo. Ndakutokutaurirai zvandanzi ndikuudzei. Izvozvo ndozvandiri kutokutaurirai. Regerai kuenda kudemonstration iyoyo. Tenderedzai audio isvike kwese. Mavhenda vazvizive. Tiri kuda kuti mavhenda vatengese vakasununguka vasingambonyikidzwe. Kwete kuti kana maelection munonyepera mavhendas kuti tichakuchengetai mogadzira zvima-association zvakasiyana. Vendors for ED, chakati for ED. Kana maelection apera, motanga futi kunorova mavhendas acho.
muchatandanisa, muchatorera zvinhu nekuti maelection apera. No. That must come to an end. Handi mazvinzwisa. Haikone kuda kupusisa vanhu. Kuda kubata vana veZimbabwe kumeso. Mavhenda musapusiswe. Makabvira kushandiswa kare muchingoshandiswa nevana. Kana kwa kuma election vanobva vaita ngo vanokuda hysteric kuti muvhoti. Kana ma election mavhotsi zvapera, maakumhanyiswa, maakutorerwa zvinhu, maakudzingwa, vamwe maakurohwa. Hande masiti musi wa 31 tigadzise nhau once for all. Ichi demonstration chemusi wa 20 siyana inacho. Tenderedzai audio isvike kumavhenda, isvike kwese, ngaisvike kwaMutare, ngaisvike kumavhenda ekumasvingo. This is coming uprising. Ichave iri matowns ese maMutare chinenge chakachaya musi wa 31. Kumasvingo musi wa 31 chinenge chakachaya. Mubulawayo chinenge chakachaya. Kuna Bindura chinenge chakachaya mutown. Maboda chinenge chakachaya mutown. Kana even mumatownship chinenge chakachaya. Handi mazvinzwisisa. Haisi mutaundi chete maHarare, chero malocation chinogona kutongochaya. Saka zivisai vanhu, fambisai audio vazive kwatakananga. Saende kudemonstration yemusi wa 20 haisi yedu. Handi mazvinzwisisa. Haina zvido zvevanhu. Handi mazvinzwisisa. Ndiye ma individual ari kungotumwa naMunangagwa kuda kukanganisa program yedu yatatarisana nayo. Saka izvozvo mozviziva izvozvo, ngazvizikanwe. Aluta continua. Abasha idi.